baba. Thank you. Ichi chiri kwa muri vamparinga ichi chechipiri ichi. Hanzi ive dare. Ndakanetsana na ex wangu akasiya mwana ane 6 months. Mwana akachengetwa na mai vangu. Munhu akubudikira this past Friday pabuda results grade 7. Hanzi send me candidate number ne center number ndione kuti mwana abuda nei. Ndakamutuka kuti after all these years chawawadzokera kuda kuona results zviriko here. Inini wedha murume mukadzi kuvhaliwa life yemwana nekuziva kuti adyei ari kuitei utano hwake huri sei ukaona usingazvikoshesi zvese izvi wozoda maresults you are a failure. Munhu akadaro handimufarira handidi kumuona. Why? Because iwe ukaiswa mutsoka dzemwana uyu baba wako wokudaro it's not fair. Kana wakatoita mwana wako haana kusarudza, haana kukufosa kuti ndiberekei, haana kusarudza, wakabereka mwana chipo chawakapiwa naMwari. Difference yenyu akuru haifaniri kuafekta mwana. Absolutely. Ukaona wakutoti mwana uyu bhozi amai acho amuwirirane saka mufana uyu nda kumupanicha but wakudodzoka ndo anodzoka kuroora futi ari kuroorwa mwana wedu toda such people I don't respect them at all. Azvinei nechechi kana chi natural understanding in life ne respect akufanira kudaro. Yeah, I don't know, but I think also Tsamera has pane ma-issues aripo. Zvinofamba sei kuti munosvika pakungozo ngobvunzana nyaya yemaresults emwana. Kureva kuti communication hapatorina iripo, kureva kuti vanhu havatori ine fight. Because nyaya yakutongoti uchindiudzawo maresults emwana, mwana akapasa here, pamwe pane pawasiri kunosangana pauda kuti vazongokommunicata nyaya yekuti mwana kuchikoro kuri sei pari key. I don't know what happened to this. Probably zvikuita kunge murume ndiye akasimwa mwana uyu akapa mai wake. But we know kuti I don't know mutemo wachatibatsira. I know kuti mwana anofanira kunge aina mai by this period up to age of 18 years probably ozodzoka kumusha kwababa akuendera mberi noupenyu. Saka hatizo kuti mai vakatiza here vakuzongotsvaka maresults mwana inyaya yatisina zoziva kuti kufamba sei. But it's important kuti even vanhu vakanga vasvika mupoint of divorce ndo vakanetsana but mwana asaita normally divorce ndo maresults ayo. You can't control madynamics yayo because of bitterness, kurwa kwakaitwa mwana anosafa. Vanhu vanoita divorce they are just selfish because zvavanoita havatarise this part and they also try kuda kuita weaponize. Because handiri kuona uyu auda kutinyorera kuno kachiti zviriko here kuti tirowane nauyu kuti handiri kuona wakarohwa kudare nyaya yako. Yo, so ndachiti Shumba, I think dambudziko ratiri kuona panyaya yatiri kupiwa today it's a set of divorce. So set of divorce, dambudziko redivorce baba iroro. No, but ex Omarufo, yes. What explain or over whoop? Were they married or this was just a relationship? But this guy is now appearing after Mwana Pedza grade 7. No. You know, I was just trying to speak to the issue. No, whatever the set. Yeah. At Suda wanoneta wanaka outside the marriage vow. Because whatever